manual. Saka nokuvandudzwa kweupenyu netekinoloji yavako yakazvakawanirwawo nyasha ndabetserwa nezimplants kuwana automated machine. Saka izvi ndozvigadzirwa zvedu zvatogadzira managing director ndetwa Sodzi Chimunda kugamuchira Nyamusaro. Otherwise, my name is Cosmas Sakatiza. Honorable Minister, I want to take you through our products. This is our product basket. It ranges from industrial block, which is a 6-inch. Then we've got the standard common chitira chirungo waxwa, home builders, also general building. Then also load bearing cement brick. Then Holland paver, 60mm paver, 80mm paver. Tozoita masinka, double sink. Then tozoita industrial cape. Then it's 1 meter, 500 windows. So this is the product basket. For product basket redu zvigadzirwa zviri uku izvi kuzvigadzira nyumba dzinobuda zvese. So tine maboards all about time. Then masinka nemapira awo